this precious chakuma from deaf women included. Today, tangatini msangano, watasangana ni majinalisi, ni watori venao. Watangatijidiskasa, matamtuwa, msangana ni mazimai akarema. We are not allowed to touch one of the HIV and AIDS. So I got a tower of the wonders, msangani sila kutivane, msangani kunderusaruro, mawano gara. Kana kuti vachida kuenda kunotora mushonga yavanofanira kunge vachishandisa kudero kuti varambe vachisustaina healthy life vanogonasangana nematambudziko ikoko zvekare kutadza kutora kana kutadza kucommunicate kana kuti vashandire muzvipatara vanofanira kunge vachivapa mushonga yacho vanogona kuti vasingazivi zvakawanda pamusoro pevanhu vakaremara saka ndozvezvimwe zvatanga tichitaura pamusoro peizvozvo tikatiwo zvekare tingapedza sei dambudziko iri saka taona zvakakodzera kuti taona kuti zvakakodzera zvekare kuti tiite dzidziso kune ivava maservice provider vemuzvipatara kuti vakwanisewo zvekare kunge vachita sei vachigona kubatsira vanhu vane hurema uye vane HIV zvekare chimwe chinhu zvekare chatanga tichitaura mumiting yedu ndeyekuti vanhu vakaremara for example vane dambudziko renzeve rekuti havanzi vatinoti deaf vanogona kunge zvekare vaenda kuzvipatara vachida kuti vawane mapirisi andiri kutaura vawane maservisi kana ruzivo chairo pamusoro peHIV and AIDS vanogona kunge vachitadza nekuti muzvipatara varipo vacho manesi nemadoctors havana ruzivo resign language havakwanisi kunge vachicommunicate saka isusu sedeaf women included tiri kuita matrainings emuzvipatara tichivadzidzisa sign language kuti vakwanisi kunge vachiti kana vazosangana nemadzimai kana nevarume vauya vachida kuti vacommunicate navo zvese vakwanise kuwana rubatsiro uye zvekare tiri kunyora tiri kupublisha zvekare mastories tiri kuenda even pamaradio tichiita kuti tichiita yatinoti awareness campaigns nyaya dzine maererano nemadzimai ehiv azvinoita.